Musungwa munyaya yacho makamushaya sei? Ndakasvika kumboka baba vacho. Baba vakandokusena vakati vanogara kwese. Ati chauya zviya nemudzimai wacho. Kodza ndizvini. Anga akatiza nemudzimai wemukomana ya. Saka mukomana waye nemudzimai. Saka ndikuda mudzimai ndinoziva kuti chikomana. Mudzimai ndiyara. Ari kupi munhu uyo ambuya? Kwamurombedzi. Tsamba haina kusvika mumaoko menyu yekuti muuye kudaro? Kuti inyaya yei? Saka matobva kumurume ikoko muchiuya kuno? All right. Ndati nditsvagire upeniyo. Right. It seems that we're not going to do anything that. Injuries Jaway. So, what am I going to do? The way I'm dead, I'm my money. I'm going to number mount. I'm going to number mount. The daughter to a young Jason. The daughter to a young Jason. I remember the single emotion. No, I was not in this. My wife in the way. My one in the Mammy, there is a Vanisha. You might do it. Wherever you can go and drop you by set. Since the rules include me that you know when you are doing. No, I own that among me. Pura nye pakati pataura kuti na takumani chitiki. Jataura chikwa changu chose. Ataura makwando sunga ni mosa. Ndikataura makwando sunga ni mosa. Mwari vanizwe. Dzini ndizwa. Kwa vari pakati ndiyana Nina avavipa ndamugara kumabhingi Asati vasvika vesai. asati garamirawe Hausi kudzinga shama. ndatigara hako muno avanogara nevari kutaura nyaya dzanichiti right tauraya chii chawakatsvaga kuti chive pakati pevakona tapfumane gare ramambo chakaita kuti ndiuye kudare ramambo tapfuma akadana nemudzimai wangu. Adana nemudzimai wangu ndakamboedza kuti ndimutsiure zvaari kuita. Akaramba achingoenderera mberi. Ndobva ndavatsiura zvese navadzimai ndikavatsiura ndikagara navo pasi zvakanaka. Musi wa1 January ndobva vakazvibuda vakatiza vese nemudzimai vakaenda. Zvakanga zvoita kuti ndiuye ndizoripota nyaya yangu kudare. unotaura kuti ungatombovatsiura Kuvatsiura ndakambogara navo pasi. watovaona kuti vachiita zvavo chii chakuda pfumanei chii chavo Ndimuzivi. Ndakagama naye. akaona kangani Mameseji aitopinda mufoni. akaona mameseji iyo kwavo Pakuvatsiura kwacho ravaiti chii? Aiwa, takambogara pasi nevaishanda ipapo tafuna nevarungu vake. Tikagara pasi tikataura akati anobhadhara zvaakaita pamba. Iwe waida kubhadharwa chihuro chemukadzi nemunhu muri 2
wakutoita kunge mukadzi wako wemwana wako wauri kurodza kune umwe murume. Hauri kuti nyaya mukawane nyaya dzakadaro kwatiri mahumbwe mumatara. Mukadzi wako haatenderwe kunge achitorwa neumwe murume izvozvo chete. Kana paparwa mhosva yakadaro takutoenda kumatara kuti nyaya idi ifambe. Handiti munhu ane mhosva yake uye achionekwa nemhosva yake, kwete kuti mungoita mamwe matare ekuti watorerwa mukadzi nemunhu makutomboda kunotaurirana. Handitoona dare redu rechivanhu netsika dzedu dzechivanhu hapana patinozotora nyaya iyoyo tichipa ukoshi hwayo. Tinenge taakuona senge paakuitwa mahumbwe kuda kuita bhizinesi nemwana wemunhu kana kuti nejoki raunenge ugere naro mumusha. Handitopa so mbunzo wangu wekutanga kwauri munozikanwa here mumusha memukadzi kana kuti makangotorana murodhi? Wakavaudza here vana ate zvara nyaya vakati chii? Wakavapei dzekuroora? Saka vanofanirwa kuuya mumatara akadai kuti vaateerere. Nhasi achiuya kuno mukadzi uyu auya namo woukama hwavo, nokuti kana mukwasha wakaroora mumusha mevanhu, kana kwaitika nyaya dzakadai havafanirwe kukushayisa munhu anouya kuzoteerera nyaya dzakadai wekudivi ravo. Vari kuPlum Tree. Mwana wako yakuzoita ujoki kuno kubva kuPlum Tree. Iwe kumusha kwako ndekupi? Kumusengezi. Rega timunzwe iye. Unonzani? Vanisha Dube. Murume unomuziva here wagara naye? Chii chako? Handisi kuseka zvakutoita izvozvo. Ine handisi kutoseka. Ko uyo murume ari kutaurwa chii chenyu? Anga achiti tidanane? Musingadanane? Ndobva ati tidanane ndobva mamuda? Panzi chii? Hamuna kudanana naye? Makadanana. Mune vana vangani mumusha nevavo? Mune vana vangani chama? 3 vana. Vakamira sei? Vakomana vasikana? Vakomana 2 nemusikana 1. Vakura sei? First born grade 7, second born grade 4. Umwe ECDP. Ndozvo. Chandiri kubvunzira izvi kuda kuti mukadzi uyu aone kuti kana paita 7 years. Handiti dzemwana ari kuita grade 7. Handiti ane makore akakura kuti azotanga kuti akuenda kugrade 1. Saka mwana iyeye ari pa12, 11-12 years. Handiti ndobva patoitwa umwe ari grade chekuti. Nhasi uno ndobva paitwa umwe azodai. Vana vese vavari kuenda kuchikoro vari kuenda kuchikoro mukadzi ari kupi? Vachichengetwa nani? Vana vari kuenda kuchikoro ndiani avo vana? Ndiri kutaura pari zvino. Handitozvona. Saka mafunga kuti siya vana ava nemurume uyu muchienda nomwe murume mambuya. Musati aiwa zvo. Musura usiya vana. Navatomo. Vatomo vatocha kununa 11. But ndoda rangu rekutanga iroro vaudzei kuti votombotimirira 2 minutes.
saka imama imi ndati muchiuya kudare mauya kudare muchibvepi kumba kupi kumusha kwenyu munotenderwa kuti varume vaviri here saka kuno kumuda kuzviitire zvinhu zvakashata kudaro izvo makakanganisa kukanganisa chaiko chaiko saka ari kupi murume wenyu iyeye ari kwamuropedzi mupurisa wedu akaenda akanoshaya munhu wekutora mukadzi wemunhu pakauya mupurisa wedu mamusiri ikoko mamadzoka kumusha so inyaya iri mudariro varume kana yadai so iyi tinoita toiona kuti nyaya yachona iripo nokuti akazviitawo chona ndiye ari kutiudza saka muridzi wemhosva ndiye anoda kutongwa nemhosva yake muridzi wemhosva ndiye anoda kutongwa nemhosva yake ndiye watinopa mutongo wemhosva yake hatigone kuti ikange yakadai haigone kutiperera nyaya yachona inoda muridzi wayona auye kudare kana atadza kuuya kudare ndo patinozoipa mutongo kuipa kwatinoita mutongo tinoipa kana zvanetsa toipa mupurisa wedu woenda nayo kwamambo wake ikoko ndokuti ibude zvakanaka madzimambo mamwe chete aya kusvika auya pano anouya kudaro tozotaura naye toipedza nyaya yacho pari zvino kana yakadai so chataa tichida chete kuti tinzwe kuti amai ava vasati vazonokutiza mberi zvekare nyaya yachona yakamira sei handiti saka munouya kudare musi wa28 ndopatinopesa nyaya yenyu anofanirwa kuitwa resave yesamoni mukomana saka ivi munotsvagira mupurisa wedu ndokupai umwe mupurisa wangu anoenda ikoko handidzosere uyo akaendako ndokupai umwe saka imotsvaga mari yekufambisa yekuti mupurisa iye adzokere ikoko handiti imi mati muri kumusengesa ndokupai mupurisa umwe Sengezwa mutara kudombwere kana kutuzuza. Next. Kumberi kudombwere cha.